guys, yo, so but guys, makhoty taurisa sure guys, zvakawanda zvokuya and guys tikufara maadvice enyama kutipa nyangoti ngori busy baby yaone zvakaita bvudzi zangu mabudiro ari kuita pakamera shama nyamwe iri flat une makhoty zvakaita musoro ndasimukuenda bvudzi yenyu ka ndasanondurukisa musoro chenyanzi dzinoteta chichichi achadundurukisa anofara kuisa kabhombi kake kanenge kasina pamusoro anifarire but no so far haana choice akurukwa achida asingade otherwise musay guys tinokudai yana teta ana bamnini ana mama ana makulu atamkulu mese guys mukaona kuti takati sisi papa takabatwa nebabasa and chimwe chinhu kwatakakuruka kuda wifi tata guys rikurwadza utenga takatamba kakumba kwataiga kwana mama saka takambonosvikudza saka tizvikudza kudaro akuda wifi kana mastudio kunonga haasikwadi guys that's why muchiona pasina zvokuya but soon as zvinhu zvikangoita right zvakawanda zvinouya but so far takukupai mavideos zuva nezuva every day. I mean hamira nchivaudza futi adondurukisa musoro guys mumudzi izvozvo kuteta musoro unorwadza sha ini chimuruka papanenge chiwe zvikurwadza but I keep on doing it but audi bebhi inochoti enoteta guys handizivi hangu muchaona mwedzi ukapera kuti kana asina kurukwa muzive kuti ndiye asi kana karukwa muziva kuti ndiye ndaramba ndichipressurize handidi kuti agere and pane imwe nyaya ikunetsa guys pakati pedu tito nyaya iyo video yemuchazorona manheru nyaya iyo itori serious iri serious bye bye guys bye, I love you love you all